Madzimai Lulu vadzoka ku family moon yavanga vainda nevarume vavo vabva vangosvikiro svitsiwa mota yavo yechimhanda. Isu takangomirira kuti zvimwe mombe ichauya kwedu. As you guys pakato ipapo, welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So munongoona guys varume vaLulu vanga vachimuentertaina throughout the journey. Kana iri private jetika mukada kuita machallenges ekudensa murora achitambisa achizunza zviro zvawikinero. Aiwa guys, mese munotongoona kuti malevels acho atosiyana. So asvika ndokuenda kundoona Victor Exquisite Cars achibva anopiwa Toyota Prado yake iyo yaakanzi atengerwa paakarorwa kungoti yes I do, akatengegwa Range Rover. This time nekuti parorwa vafadzi zvikuru mukoma wikinero vabva vati aiwa kungobvuma chete kuti ini ndinokudawo nekundiendesa kumba kwenyu yeyo mota. So vainda vakanokolekta mota ainda zvakare nevarume vake. Chimwe chaonekwa zvakare ndechekuti bhegi rake raLulu rakapakatiwa chaizvo. Tikabvunza kuti komubhegi umu asi ndimo mune mhiko dzacho here dzekuti wikinero usakusiye nhai musikana kana zviri izvozvo. Aiwa tiudzei kwamakachera midzi yacho nekuti izvezvi tatambudzika kuma inbox tichibvunziwa kuti ko tibvunzirewo madzimai Lulu kuti tumudzimudzi twacho kana kuti tumashizha makatiwanepiko, ndito tinogara here mubhegi rakapakatwa iro. But anyway guys, we are so happy for her. Apinda mumamika vawikinero vari kuitira kuti maybe kana akufamba naJohn naMunana pavanoita co-parenting iwo iye stepmother anobva angovakanda kumasure uku vana vowana kurelaxa kuvajaira kalife yakasununguka zvekutodaro. Manetizens ari kutiwo takuda kusuggesta kuti Victor achinoonawo Victor nekuti ashanda mukomana uyu anzwa nekunyora maagreements of sale atengesa mota ngani. Iko zvino takutosvika papoint yekuti tibelieve kuti maybe hapana kumbonzi go see Victor zvekutodaro, maybe itongoriwo company yawikinero yaanenge achito shandisa hake kungopawo hake vanhu mota. Victor atori mushandi wawikinero wacho nekuti maindirwo anoitwa kunoona Victor just like that guys. 2 minutes ndasvika taona Victor tatora ziprado mangwana ari kumbohodha kupi komota idzi Victor dziri kutogwa. Victor anofanira kuva tova rich man right now. Congratulations, let the fire burning. Komuka ndipo yamanga muchishandisa munenge musinawo kundigonera here madzimai Lulu. Muchakaura nadzo mota idzi guys, muchakaura zvachose. Iwe chaiko Lulu ndiwe wega mudzimai muZimbabwe yose akapuwa value hombe kudarika chorana Grace Mugabe. Ndiwe unofanira kutaura mashoko ekuti true love iriko. Enjoy to the fullest, life is too short. But too short apo ndabva ndangotya zvachose. Madzimai Lulu vavharisa guys, she's leveling up in style. Congratulations on a sleek new 2025 Toyota Land Cruiser. May it take you on countless adventures. Upenyu hwemari unenge kudada zvokwadi makorokoto, asi chinhu chiripo ndechekuti Land Cruiser ichazombokwirwa nani kunai mama. Zvamunogara muri mumhepo muchiimbirwa kasongo yeye muchienda up and down munyika yose. Land Cruiser idzi dziri dzekungoratidza kuti aiwa rich auntie varipo. Kana muchienda kuma family functions marondera makabuda makadai so mune mazimota makuru ma 4x4 makachaya dust muchiinda kwamuri kuinda ndo zvachoka. Kwanditi muZimbabwe muna mapotholes munotonidha mota idzodzo maLand Cruiser aya. Dei zvaibvira kuti vanhu vatova nemahelicopter ekuti kana wafunga kuenda kushopping ekutauni wongoti chane helicopter wakaenda. But anyway tiri kutaura zvevanhu veclass vasingatomboshoppi, havatombozivi kuti mushopu makamira sei mekutenga zvikafu. Vane maaids ka ndo vanenge vane mahousemaid anotumwa achindotenga achiita zvese. Ivo chavo kumeka sure kuti ivo sewikinero vari happy vachifamba vachienda kunzvimbo. But ndiri kufunga kuti Land Cruiser ika yatotengerwa kuti mama Lulu vachitanga kusara kumba kana baba vakufamba vachiita business. Zvimwe zvacho honeymoon inenge yapera todzokera kunormal life. But anyway tafara kuti varume vaLulu vese vanga varipo to congratulate. Hameno kuti kune dzavo dzimba vachadzokera rini. Naimi guys, vasikana vane varume here ava. Musha wose ukwachivhaya zvavanenge vose vasina varume. Kuti mhiko. Rekati zvirege.